kamera chama. Mudou. Ngatimbe hapo. Tinokukwazisai Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga paya munorangarira tauya munzvimbo ino yatiri ndiyo iya yevanhu vaiti vakangoburuka pabus stop waidona, vamwe vachifa, vamwe vachizonoponera kuchipatara. Ndokwatadzoka kwatakamboya naGogoma Nambara vaya vekunwisa muteyo, vanpovu ikaramba ikati kwete, izvi hatina kuzviona zvakanaka, asi mudzoke zvakare. Nhasi uno tina Sekuru Gonamuroi, ndofunga munovaziva matepa fire, mururangarira dzimba dzaingotsva kumatepa, ndo vatinavo muzuva ranhasi. Toda kuti tione kuti zvinofamba sei. Ndofunga vazhinji vanotondera paya tichitaura zvakare naGogo naSekuru, Sekuru achiti Gogo vane zvidhoma, Gogo achiti Sekuru vanonyepa. Nhau iyoyo haina kugadzirika. Nhasi uno tiri pamusha pavo kuti tinzwe kuti zvichafamba sei. Asi Sekuru Gonamuroi vatizvo havasi kuzongonangana nemhuri iyoyi chete, asi vari kutobatana nenzvimbo yacho yese. Ndo nhau yatoda kuti tinzwe kuti zviri kufamba sei zuva ranhasi. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Senguva dzese Mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Senguva dzese kana tapedza chirongwa tichazopinda muvanhu tichivabvunza kuti mazviona sei, tonzwa kuti vagutsikana here kana kuti kwete. Anogona kutsanangura Dianiko anogona kuronga kutsanangura Ibaba anogona Ibaba anogona Dianiko anogona kubate basa Ibaba anogona Ibaba Ibaba Baba Dianiko anogona kutsanangura Ibaba anogona Ibaba anogona. Ndikukumbira vevhiraji rino rivese uyatibate maoko tibate chimbo iyi uyaiona kuitira kuti chirombo kana chiri kumba kwako chahwandiswa nasawira chiwanikwe kumba kwacho. Uyaya womuvhiraji muno musangane nebvunza yobata manetwork yese izvezvi amanje mana
Hadi tieni ndio kuna kuvile jeri. Sasa hadi kama kuvile jeri doi. Ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Takumbira shumba ona kanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Daurisaka vanhu vanzwe unere chauri kuramba kung'anga. Umbarume akapiwa mushonga nababa vake. Baba vake vakamupa mushonga vachiti ndowe maraki. Mwanangu uite umbarume. Ndambokubvunza mudara unoda kutsika-tsikere mwanangu. Ndikati muno makuda kuti titaurirane chokwadi kuti dzimwe mhuri dzigone kurarama zvakaita sei? Zvakanaka. Handizvo here mwanangu? Une here powambunyikidzwa? Taurisa havasi kunzwa vazukuru ava. Zvakanaka. Une here pauri kuti wabiridzirwa neng'anga? Zvakanaka. Baba vake vane mishonga yavo yavainayo kuriko ndokudare guru ranga raendwa. Iyai vakagopangurirwa achipiwa uri mushonga. Akakupa mushonga ndiani? Baba. I'm roaring over money. Yes, none mwana abubudza zvakare asi mwana asati azerere kuita mazamu. Ndikukunyepera.
vanenge vachiita piningini wese miswe webveni zvinondira kuvasurisa kuti bhu. Zvakanaka ere izvozvo? Vanofamba vachitaura zvanateserere zvemukangura dako, asi vanenge vachiviga zvimwe zvinhu zviri kushure kwavo. Chirombo vauya mumusha zvakare toite basa vanhu vava kuti jamu. Kugara nezvivana zvisina mabhethi izvo. Kana zvitoma zvababa ona uda kutozvidedzera pauri ipapo. Yakuno. Apana majis. Mira chicho. Today facing. Zvangata pota vataita apa bhosi vamwe vanozo tati pota vamwe vatakaita apa sekuru apa bhosi vamwe vanofamba izotaura kuti havangaona zvinhu zvakadai zvakazodai ari saka takapota vakabvisa zvinhu zvese zvanga vanazvo vachikumura kuratidza kuti hapana chavanacho bachavakabata kana kuti chiri mukati mavari ari ndo zvanga zviri papapa kuti vamwe vanozoti aiwa pamwe vakadai ndo zvanga zvichiitika apa ndatenda netuchembera tisina mazino unonzwata kuti iseki ndokuti munhu aone dare pano kana varitata vachitaewa zvakare vatasiya babi munzwana kuda kuti vanhu vamboimba basa rieratanga vambozeya pano Adiós.
Varado. Am I going to bedroom? Varado. Your bedroom going you. I need to take a shoe in a finish. Don't take a shoe. Varado. Don't take a shoe. And to take a shoe on the Okumana. Am I going to? Jamber. We are going to say, we are going to bedroom. We are going to go. Check you. Abana amabada chimbo. Mukumbirisa zvese zvakaitwa president wekumzo. President official. Ugamaya. Bata zvino zvitawa nomutu. Ugamaya. Ndisuna kurura peyo. Ndisuna kurura. Ndisuna. Amai. Yazura ndibula bachi. Muroero paspa mpeta wenga mukumbira chi? Nditese. Ndari mukumbira chi? Yanga kuti matibata ichimbo. Bata ichimbo yoyo. Muona ni hamba. Izvo kunyeperwa nevanhu zvizvi. Ndorara zvake musikana. Kuvhuri kwe? Vewe. Jira 1. Wape jira. Chero. Kana iyi. Sulugaiwa. Gasho. Baba, God munyazoona. Achisi chimotora. Achisi chireshi. Mbomira ipapo nacho. Nyaso chiomba. Achizirichera mwanangu. Taurira vanhu vaziva. Sagariru. Ndati achiziricho here. Ndicho. Rovai maoko mani. Anziberera kora shamba. Yauya miseberera kora shamba. Yauya misema kimurora. Yauya miseberera kora shamba. Yauya misema kimurora. Yauya miseberera kora shamba. Yauya miseberera chema. Yauya miseberera shamba. Yauya misema kimurora. Yauya miseberera kora shamba. Yauya misema yera bana. Yauya miseberera ngoma. Ndikuvuma vana. Kuvuma. Munere zvakare pamburi kuti mambunikidzwa neng'anga. Aiwa. Iri tori kunza kutira mangwana vanhu ivava vanochinja kava. Vari kufamba vachitaura zvakatedzera kuti akanga anacho kumupanda vara kwake. Vanhu vapi? Vasara hondo dzimwe dzataura kuti tirwisane nadzo.
ngatipinde mudare baba nevana vake vanonga vaini kufara twasere Nyararai. Ibaipo kana makavharidzwa kuti nyaudzo. Handisi kuda kuita basa risingatendwe nemuridzi waro. Ndoda kuita basa rinotendwa nemuridzi wani. Handizvo here zviri kukutambudza mwanangu. Una here chawanyeperwa nen'anga iyi. Una here chawavhundutsirwa nen'anga. Vana vacho baba venyu vana here chavari kupokana nacho. Rakanaka mishonga vanangu yakudzokera kwayakabva vanditendera kuti ndiite basa asi ndazvipira kuti ndivaitire basa ravo ndiroverewo manjya usesenenge wenyanga yakazara ropa Vamos, Zipi. Tarisa chirombo baba mchitaura zvanateserere zvemukana Mafoni dzokai kumashure. Chirombo! Yay! Varparapa, tida kutaura. Vasukuru vanga vachingopomborwa nezvirombo vana kubuda masisa munguva yavo isati yanga. Ondone makona akaipa achirarama mukati memusha. Taurira muri ari pedyo pako kuti adzidusira pori nembare. Ndomirai baba Sekuru. Kuti vanoti vanogona vakawanda. Kuna vakawanda vamwe vainyamba kumatepa-tepa vakati tinozvigona. Takati tauya takati hero basa toite basa. Pano yazvino marume mudaromo. Anga achipfugama baba Sekuru mandibatsira. Munhu anotaura zvimwe zvacho anenge akutaura nezvisipo. Tikuzwana? Asi vana ava hapana chavanga vasingazive. Uyu wambarume wezuro wapfuura uyu ndakamubvisira chimwe chirombo chaidhanaira. Ari ndiye mwana wababa nenyaya yekusaziva akapiwa achinzi iwe chiitawo uone mari ake yevakadzi mushonga unopanduka vanangu nai. Asi nasati ayewa baba ngatibatanei tibatsirwe dambudziko ripere. Ndavasurisa kuti bhu. Sekuru.
Zukuru ndadzoka zvakare. Muri kutenderana here nezvaitika pano zuva ranhasi? Ndizvozvo. Paya patakataura nemi maiti zvinhu ndezvagogo. Apa ndiri kunzwa kunge zvirunzi zviri kubva kwamuri, pamwe ndatadza kunzwa. Ndezvani izvi zvidoma izvi? Ndaona nyanga ka. Ivo waipo. Ivo amai havasi kuramba nyaya dzavo, zvikara zvinde zvaamai zvavakabva nazvo kumusha kwavo vari kuzvibvuma amai. Ndizvo here gogo? Ndiri kubvuma nokuti ndikaona hembe dzokupfeka dzandikaonadzo chinhu zvitumba zvamai hembe dzamai vako dzokupfeka. Ini handisi kuramba kwakuti ndikaona hembe pano ndiri kubvuma. Asi mamukazoti mishonga singazoziva kuti chi zvinhu chisingazive. Asi manje mamuchizvichengeta sei zvinhu izvi kana manga musiri kuzviziva? Ihembe chete dzokupfeka dzihembe. Ihembe chete dzokupfeka hembe nhumbi dzirikuwasha zvikabva kwatirwa sete dzipfeka bai. Wawa wakadaniwa wanga wachipepesa. Vanabatsirai vatori venhaunorwa yavari kutaura. Amai vakapiwa zvinhu mushure mekunge amai vavo varambirwa zvinhu izvi nehama dzavo, zvikanzi zvinhu izvi hatingatore hembe dzemuroi nekuti amai vavo vakange vachigara vachinongedzwa uroi. Handizvo here vazukuru imi? Saka zvino amai havakapiwa zvinhu izvi zvakare vachinzi zvichengete ivo zvigare kuno kumukwasha. Zvino mukwasha kubva atanga kuona zvinhu zvava kumunetsa, ndosaka adaidza chiremba. Ndizvo vazukuru. Dare riripo amai ngavabvume nyaya yavo kuti hongu nhasi dare rapera, zvinhu zviya zvanga zvichindinetsa zvafa. Handisi kuramba bai, handisi kuramba. Aiwa, ari kutaura maimbopfa chaka, hamurambe musati maudzwa nedare. Nekuti patakauya paya gogo mairamba mukati akana hakuna zvakadaro, saka maona taakuda kuchibvunza kuti chokwadi ndechipi. Baba nenyanga yake yabatirwa yemishonga yake yaitora kare, nhasi unoyanga akuti akaita wetanga achichema. Handizvo here muzukuru? Ivo amai havasi kuramba nyaya yavo, iye haasi kuramba nyaya yake, vana vake varipo vari kutsigira nyaya iyi. Ndizvo here vazukuru? Ndapedza. Alright, pamataura Sekuru ndandisina kupanzwisisa. Sekuru, ndadzoka kwamuri. Ndadzoka kwamuri Sekuru. Nyanga yenge iri basa rai. Ndikati nyanga iyi yabatwa yenge iri yei? Ntombo izwa zvonyanga ndiyatisina kuziva. Kana pano pandakaibata pandakaishandisa handina mukadhuma kwakanya pano. Hapana mishonga yemaminayi. Vanangu, batsirai zvakare kuna vatori venhau vanyatsoziva nhaurwa yezvinhu nekuti kwazvakaita. Miramai, baba munozvitohana nasekuru apa. Vari kuti sekuru imimi makatora mushonga wenzimba. Handiti kare mushonga wakabva pano vaita nyanga. Saka imi makuti bai ndinozviziva ba. Makadzora mashonga asi matendera nyaya. Baba kamusari kodoro. Gaika kunditira. Baba asekuru arena. Kunzi mimi mchunga maishanja mwarara. Chindikira kutura moya kumusha. Kutura kuti mukamhimbi pai mopiwa kuti kwasuka munozora zora. Munhu mchunga wakasa kuti pinda. Mapiwa. Mukachakura makasa mukabhotoro kuharara mchishanja kare. Msati kandi kare. Ndiwo parukazi. Ndizamukudza bhazi razvi. Ukasasatuka zvamudubu menyu yanyanga. Fuma izvo zvako. Sina kuziva. Apo mashanga baba mukese. Aita basa.
Aiwa ndirangu basa ndaita ndapedza mwanangu. Ndada kuti ndikuzivise chete. Zvino hauna mazuva maviri matatu wanga uchirwadziwa neinjini yako pakurasa mvura. Ndizvo Sekuru. Waitolira kulira. Maita basa. Zvino chitarira uone zvakare vazukuru sikana chavanga vachinyengewa mumusha muno. Zvinouya nemwana mudiki zvakare asi mwana uyu zvakare akanga achiyamwiwa nezvirombo kuita mazamu kunge uchemberi. Kukunyepera here vanangu? Ndogara nemere. Aiwa. Muzukuru wangu yeyo. Kusazokuita kuye kusazokuita. Mutenda Mwari. Vazivise zvakare kuti vane here chavari kupokana nezvamaitirwa neng'anga. Hatizi kupokana ba, hatizi kupokana ba. Nekuti kana mwana kuti muziva mazamu yo Sekuru waona. Dai zvanga zviri zvinhu zvakaitwa kare zvakapera kare zvinizvi. Asi manga muchingotenderera pachinhu chimwe chete. Hapana kusimudza musoro. Mwana uyu akasvika pakupenga kusungirwa pamuti kwenguva refu. Handizvo here mwanangu? Ndizvo Sekuru. Mubvunze iwe. Ndizvo Sekuru. Ndeupi? Oh. Taito ndailala panze kulala panze pa. Kulala nepungwe ndikalala panze. Ndikutambudzika Sekuru. Ndikatambudzika ini. Ini ndapedza navo vazukuru avo zvakare. Ndauda kubatsira vari kutenda kubatsirwa vachibatsirwa. Imi ndapedza nembiendai munotora zvandareva zvamatendera mega zvakare kuti zviri kunzwai kuripirwa mukati medare. Zvisina kumbujikidzwa mandinzwa vazukuru. Zvichika here nemachimbidze. Saka pamusoro Sekuru ndakubvunza wewe. Ini nomboto kana ndichifamba so. Nozonge kitakalima so kitonge munhu tabatwa no kadzumu. Muzivize kuti uchacheme idzo ndo nhaurwa dzanga dziripo. Chasara kuda kugezeswa nekupiwa mishonga yamuchapiwa. Ndapedza nemi. Sekuru ndikukumbira kubvunza ini. Sekuru ndikukumbira kubvunza. Mazisi yaMbuya handoni. Waizoona sei iwe wakanga wakanopiwa gutu renzi mdhodha mudhara rawangochirarama nare. Usiku kana raakupinda zvakaranga raakupenyesa hembe dzese zvoita kunge zvinhu zvakawandisa stereka. Nguva yese yemashure usati wanotora zvinhu zvawaizvionera wega iwewe. Asi pawakazotanga kuita dambudziko rekusaona ndo pakauya zvinhu mumusha. Saka zvino imi maipikisa mwana uyo akanga auya kuzonzwisisa. Dai makamutaurira kare mwanangu nditsvagire vasununguri ndibatsirwe. Handiti zvino makutogarawo zvakanaka. Kukupa mushonga wamaziso nhasi ndiye nhasi ramangwana wofuma uchizvionera. Ndapedza ndiwo. Vanhu vaida kurohwa neshamhi neminzwa nekuti vanenge vaita mapiningini wese musi wegudo kuramba zvinhu zvavanoziva. Ndiyo nawo iri kutora nzvimbo muri yeZimbabwe ndofunga paya munotondera tichiburitsa vanasekuru vachitaura mamire zvinhu ndofunga nhasi chirawe chiya chapatsanurwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.